boys makapinda here muSmart. Boys vamwe vakapinda vamwe havana. Aiwa boys musiri kuda. Inini pandingaseni zvanga ndoda munhu anongopindura kuti ini ndakapinda. Nekuti usati isu nekuti ukati isu wadairira newamu unenge uchitonyepa hanzi John tongoda aiwa ationi isu ana chiremba isu chedu chatinoita nechekukurudzira handiti manzwa Vakomana upenyu mwene wahwo jira kufuka kana kudi kuwarira chedu kupa munhu ruzivo kuti wai tiri kukurudzira kuti endai munochecheudzwa handiti zvakanakira ndo zvacho zvakanakira kuti what unenge wawo munhu ari muSmart handitika smart yacho iri apa chemene ndikufamba ndiri kuenda nenyaya yacho ndati kutanga unenge wa muSmart handitika smart iri kurehwa iyi haisingori yekuti ismart yekuti munhu anogeza ismart yekuti hauchabata zvirwere ismart yekuti hauchachengeta tsvina pauri handivazvona ka4skin yamukunzi mubviswe iyi inochengeta zvirwere tachengeta hau ina handinyari pakumutaurirai Vakomana inzwa rega ndikutaurire handinyari kukutaurira chokwadi chakazara handiti 4skin inovhara izvozvo makamira kudai inenge yakadi yakavhara handitika panoreacta nhengo yako 4skin iya inopera yese handitika inopera yese nekuti nhengo yako inenge yareacta handiti wazopedza kuita action yako 4skin iya inodini inodzokera yavharira chi handiti mazvona vadaira mega mira yavharira tsvina bacteria rega rega rinoda panhu pakanyorwa saka muri kukurudzirwa kunzi nhengo yako igare yakadini pakadonha mvura apa inongodini ukasangana nemudzimai ari kukwata hake nesiki yake iwe wanga usingazivi ziso rako rangodau handiti nekuti sex iri pai wangochiwa that's why muchizondorepa kana kamwana katikitiki handiti vasona not that zvinenge zvangoitika ipapa uchaona kuti munhu yakaita sei kana kuti akaita sei chako chaunenge wakuda ungozvipedzera zvaunoda kupedza handitika saka zvakadaro izvozvo ndo zviri kunzi izvo iwewe kuti uwe safe iwewe kuti usabate zvirwere zvese kusanganisira naidzo siki dziya dzinoimbwa ivhini mwana wari kuchikoro anoimba kuti zvirwere zvitanhatu zvinoaka HIV handiti ndizvo zvinosanganisira chi syphilis, gonorrhea, drop and what handiti zvirwere zvese izvozvo to name them handiti zvirwere izvozvo hazvizokubata hazvina mukana pauri kana wakachecheudzwa handiti mazvona tosiya zvokuti ngoti ukanga wapinda muzvirwere izvozvo zvimwe zvacho unogona kutorarama uri mwachiri wakarara nemusikana ane siki handiti yobva yangondokwana neropa rako hautomboinzwa but une sometimes yaunongonzwa pamwe nhengo yako ichingotswinya wongoitswinya kudai irimo mubhurukwa uchingodini handiti unogona kurarama for 3, 4, 5 years uri muHIV handiti wanzwa paunozorwara nemusoro kana kuti mudumbu musingapori makungoita maon and off woenda kuchipatara wonzi chienda undotestwa handiti woenda undotestiwa ubva wanzi ndizvozvo wapchi positive handiti wapinda mupositive hakuzi kunzi wakufa handiti zvinenge zvinzi zvikashire ndiwo zvawawe handitika zvino isusu tinenge tichiti kana ukanga watestiwa ukanga waonekwa chienda wochideredza shamwari dzepabonde woteedzera mishonga yaunenge wapiwa usati wadini warwarisa handiti mazvona saka kana munhu ari kuenda kundochecheudzwa unotanga watestiwa handiti mazvona zvakanaka ukangoonekwa nechirwere ndo zvandiri kutaura ukangoonekwa ine chirwere uri kubva wanzi ipapo chibva wandotanga kundonwa mapiritsi ako usati warwara enda undodini undonwa mapiritsi ako upenyu hwako vashoma vanoita mukana wekuchecheudzwa kana wa HIV positive mukana wacho vanenge vachingofunga kuti unogona kunonoka kupora plus mumwe unogona kubva watorara nazvo wakutorwara
handi mazuwana ndekuti masoja anorwisa zvirwere ndiwo aya anenge adini aneta handi mazuwana handiti munoziva kuti kana ukagumburwa ukaita chironda pachigunwe unoona chimwe chibundu chinobuda samuya kunoko handiti mambabvu ehe masoja emumiri iwo aya anenge achifaita kuti papore apa pane vakambochecheudzwa pane here vakambodzoka vachitenda zvamuri kuita variko vari kutenda kuti hai inini ndiri bhomba makandigonera mama nanhasi handina kana pandinonzwana chichi asi mwari kuchema kuti ndakachengeta ganda uchinzwa ari kuchemera chii hanzi ani munoona ukafamba roko apa pasiri muhemba ndikaburisana apa rakasiyana kutsvuka nepanze kuruwa nezuva kupfava kwacho saka ndenge changotonga muzamuna anongofamba mugundura asina shoes mwanangu rega ndikutaurire anenge angagara maproblems anosanganikwa nawo pabonde maproblems anosanganikwa nawo pabonde akawanda umwe murume anenge asina hake simba handitika ndopaipa munozonzwa kuti hanzi kune mishonga yekunzi munhu awedzere simba handiti zvinenge zvichiitirwei usina kana kumbochecheudzwa kwacho unotenge uchinzi enda unodini undowedzerwa handimabvunza kana haki Bvunza mwana bvunza ini mwana wangu waita zvakanaka waita zvakanaka waita zvakanaka mwanangu zvakanaka izvozvo zvauri kutaura izvozvo zvakanaka hapana chakamboipa zvimwe nguva ndokusikwa kwawakaitwa dzimwe nguva unogona kunge une zvimwe zvinhu zviri kukutadzisa kuti udini udaro handitika saka chakanaka ndokunge waenda izvozvi kana ukaenda kokundochecheudzwa ikoko wanonyatsokutaurirawo kana iwe ukataura problem yako vanokutaurira kuti enda undoona chiremba akadai ayewa hakuna izvozvo isu tinodhila nevanhu vanoda kuchecheudzwa chete ndiwo watinodhila navo Mbadzirewo mama. Tiri kutangira pamakore 8 tichikwira. Vana vadiki vari kuenda kuHarare hospital. Kunoku tiri kutangira pa 8 years tichikwira. Asi wari pasi pe 8 years vari kuenda kuHarare hospital. Saka mama Bana apa tukwenda pa Edith opamenda pa Edith Mbare polyclinic apa nepa 24 hour muna 8th Avenue paseri pechechema chawa pashungu bawa ndipo paanenge vari ndizvozvo 24 hours havabvumirwe kuchecheudzwa mukana wako mushoma mungochengetawo ganda rako unetingwa kugara wakadara kana uchichecheudzwa hanzi unotanga wabayiwa kajekiseni kekuti usarwadziwe papadhonzwa foskin papachekwa zvinonakidza nekamikana kakanakisika zekuti haucheme aiwa mirai kamusati maenda mirai kapadhuze namastona mirai padhuze inobhadhara wakaita zvinhu zandipasese ndikuuraya wozoerengawo imi munosenzere chini ini yangu inoti ndakaitondosuka yakabviswa PSI kaona zvinhu zvakudai muno muZimbabwe manga muno muZimbabwe munogara kupi ndogara muno mumabasa rangu zvaitwa chete
waineza pasina mafuta echizvitsvedzere nemachangani waiburwa kwambuya ndikukumbira wakabvunza pakamera taisei ugu ndikukumbira wakabvunza zvakagara zviriko saka kana ndichitya hapana kana zvidzidzisa zvemakrinzi anotsvedzerere ndikushuka ndikangozviita kana waitechi ndisaka ngono ndasuka saka ndikuta mafuta zvitsvedzere enda ukliniki asina ashuga kuti zvibudeko kuti zvitsvedzere ndiyeka handisinya iwe video yenyu iri kuzoenda sara kumashure shure kwefashion saka regai vanomhanya nefashion vaivesevamvumhai ringi mazuva ano ine process vaichecheudzwa kwasachecheudzwa kwemamai munogara kupi aitoitwawo ringi ndei mi munogara ini ndinogara kumachubekuku minoitwa mai ndoitwa mai musungwa mai musungwa samai musunga mutaura kuti kwana acharwadziwe ringi yakanga yaunzikwa warupindirwa kangwa wachida anongosvika 5 minutes kubva nzingaring yake bhazi rakakuenda kubasa kwake ugara 7 zvinodambudziko rakazoonekwa during day 4 ne5 ne6 aunenge wakapakamwe munhu bhaketi remapiritsi katetete akadi izvozvo kanenge katoora handiwazona kanenge kaora kafoskin kaya kanenge kaora handitika kakuda kunzi kadini kakachibva bati ringi iripi iripo nhengo yako yobva yaita seyoreacta maimbobvunzawo nhengo yako yobva yareacta imi muri munhu mukuru handidika pako makatosvika retirement yendi sei zvisina kutanga kuitwa makore enyu right chikonzero sei zvisina kuitwa nyaya iyi ndosaka tiri kutaura kuti ichokwadi vanhu vazhinji vanobatikana nekuoma musoro chikonzero chiri kuti kwanga kusina kurudziro yese iyi inzira yakazoonekwa waona kuti vanhu vari kuramba vachiwedzera vari kubata zvirwere handitika vachiramba vachiwedzera toita sei kuti tistopi kusabatira kwezvirwere inini sekuziva kwangu pane dzimwe nyika dzaita zvinhu izvi kwanana america vachitotaura zvakaipa munozviziva mai manje vakuda kuti zvipinza munomu because nenyaya yechirwere ikoko kunyika dzese dziri kure dzemaafrica muno pane ana ethiopia nana kenya vaizviita nana malawi rega ndikutaurirei apa pano pasouth africa pano pasouth africa vari kutangira mwana ane 3 months ane 3 years ari kubva achecheudzwa no mwana afa akanakirwa it's not kunakirwa such nyaya iripo its prevention it's not kunakirwa such but prevention zviya zvinotaurwa kunzi prevention is better than cure. Prevention is better than cure. Open rebuke is better than secret love. Mkumbira wabu imurukuya makamira USAID iri kufandwa nechi pane zvimwe zvinhu zviri kuuya pane zvinhu zviri kunzi mira ndikubvunza pane zvinhu zviri kunzi zviri kuuya kiti dzebhora asi kusvikawo kwatiri toita sei oraiti isusu isusu tiri pahealthy hatisi kubhora hatisi kupi havasiriwo ndeava ava ndovanga chidaro yakunotendikamira fuwhiskis ndeava vatara zvebhora komakiti ebhora ndichiedza kutaura kuti nezvinezvi vari kufamba chero muzvikoro vari kuda kufamba muzvikoro vachipa vanhu vemuzvikoro makits vachiadresa kuchecheudza. Alright, handisei zvisiri kusvika zvinhu hazvi kusvika makiti
Vasati vambosvika kwamuri. Vati vari kuuya. Sei vasati vasvika kwamuri. Hanzi vari kuuya. Munogona kuzoitwa tournament muno mukanzwa kuti kune tournament yekuchecheudza. Mouyawo patournament yacho ipapo. Ndio patinopiwa mati. Tangira ipapo. Iwi kona ndakubvunzwa nezvekuchecheudzwa. Ochakabva stichi chichivava. Aiwa stichi kuvava kokuita sei. Changu chakabva stichi kuvava. Hanzi ndikuda kujaya hanzi muri nezi munoona muzinze ikoko ndombovaudzawo avari kuramba uchiona ndombonzwa ava chii chamakaona chakachinja komama ochangu inini chakadembuka chikuvava mubvunzo wandikubvunzaka kuokorora kwese kwakaitwa kwakaonekwa kuti zvechokwadi zvakanaka panenge patone damba refu chipedzisai mutaurire vanhu vese vanhu vese ndiri kungopakurudzire kuti endai mundodini mundochecheudzwa kuchecheudzwa haumanikidzwe neuyu ari papa nekuti uyu neuyu ipapa havazivani handipazivana ehe saka upenyu mwene wa maita basa one for himself God for us all thanks makachecheudzwa ai ita handina kwewe poshishkish uyu akabva kuchecheudzwa ane 3 years poshishkish chaoma usvika papi joni